TV atibati chopu gorenera azvipere mushe muri Zimbabwe. Pane nyaya iri kunetsa iri muma streets, nyaya yavakomana veSly Media. Mukoma Sly Sylvester Tapfumaneyi vari kunzi vakaromba zvemhando yepamusoro-soro. Munhu ari kuuya this accusation ihanzvadzi yavo inonzi Evelyn Tapfumaneyi. Ndakada kutarisa pane mafights ari kuitika, vari kunetsana nemunin'ina wavo anoitwa iye Robert Tapfumaneyi. Saka Robbie manje Robbie ari kuita munyati yake, saka vari kurwadza kuti akandidisappoint, like unozati Robbie akangoti basa handichade. But after that zvese zvazoitika ndazonzwa kuti pari kubuda nyaya dzakawanda, because inini ndandisingazive this Evelyn girl. But Evelyn pandakatanga kuziva nezvake, Evelyn akatora nigirikini akapinda mucomment section akakomenda on the issue yaitaurwa namukoma Robbie. Mukoma Robbie vanga vakataura zvavakataura, then Evelyn ndo paauya mucomment section akati angataura yake nyaya dzake because ari evil that guy. Ina handizive mukoma Sly hatina chatakambotadzira ndingati mukoma Sly vari evil, but gadza tipinde panyaya because takataurawo nyaya yamukoma Sly vachitaura zvinhu zvavo. So yeah, I think zvinhu zvabalance manje kuti tizive kuti uyu ari kuti why mukoma Sly vakaromba. But iye ari kuti panapo akaromba kuLilongwe, ane imba kuWoodbrook yaasingagare ende yaasingatogare kuda kusacrifice inini nevana vangu. Hatibvumidzwe kugara pafamily house. Akaba imba yaamai, saka ropa rangu nerevana vangu haringafambise Sly Media kuti iye aite mari. Hazvichaite, tave kungotaura nyaya dzacho zvipere. Akaromberei? Ndo zvandiri kumurwisa, ndo zvandiri kuda kumurwisira inini. Ngaadzosere urombwa kuLilongwe. Akanoitei ende mazita akanonyoresa neangu nevana vangu. Ndo pari kutangira sisi Evelyn. Vakati mira ndinyatsogadzira zibhaibheri. You know, one thing that I wish sisi Evelyn must come to my platform, Kulian TV, #1 platform, one chividi cheguwa. Ngavauye. I wish to interview sisi Evelyn. Vanyatso durura chest, vanyatso offload chest, vanyatso offload heart. Zvibude vana veZimbabwe vazivoka, because inini side drum koma Sly anytime is tea time. Tichichoda side drum koma Sly ritese ringa rakabuda, but ndo vane advantage because mukoma Sly vane big following, saka vanogona kungotaura zvinhu zvavo vega ikoko muri yeZimbabwe yoziva. But ma family members kana vachipopota hatina kwatinenge tichienda, hatina zvotichiita zvinobatsira. Now vari kukontinya sisi Evelyn Tapfumaneyi panapa, vari kuti zvoni anongotaurisa Sylvester kuti aende kuUK achate. Ndakamubatsira 1, ndakaramba kuenda kuUK, ndaiziva kuti ndodzoka ndafa, kuti ndizive kuti akaromba. Sekuru vakamurombesa vakandifonera patori nevanhu vaakachekeresa vaasina kukwanisa kutaura, vave kurwara nenjere. Sekuru vacho ane danga remombe riri kwasekuru ivavo. Sekuru ivavo vana vavo vakamufonera vachida kuti vabatsirwe paurwere, asi vakatukwa vakachikidzirwa kuti I will expose you mukanditaura. Imba yamama yaaivakisa, vaivakisa vega, iye ndokuzopedzisa abva aitora kuta yake. Mama vakafa neBP vachichemera imba yavo. Akabirei imba yamama? Hatibvumidze kugara ipapo, hatiendeko, takadzingwa, hatisvikeko. Ngaagare iye nestepmother nemwana wavo vanoita zvenguo tsvuku. Izvozvi akatomirirwa kuti aende kuHwedza, anotogara ari mugomo reHwedza nestepmother nen'anga vanenge vachiita business race. Stepmother vanosiya murume wavo nemusha vachiita zvavanoita kumusha uku, ndosekerera zvisina basa. Vanogara variko kumusha kugomo paguva rababa neraamai nen'anga dzake. Anenge achideipo kutsipika vabereki, pamwe ndiye akavauraya here hatitozive. Neunhu hwake n'anga every trip kumusha ndedzei. Nhai vanhu vaMwari, ndakanzwa kuti zvamanje manje akadzingwa kuchechi kwaaienda. Vana vake nemukadzi vake wari kuUK vakatomubvisa mulife yavo, havatobvumidzwe kutaura navo namai vacho. Sylvester ane hutsinye, but anoita
semunhu akanakisa. Kune mamwe mafamily members isu naRobert oita utsinye kuti awane support parufu kugomo, akaenda necatering kuvhara nyaya dzake uye kuda support yevanhu. Nyaya yangu iri pakuti Sylvester uri kuda kundiurayira kuti ushandise ropa rangu nerevana vangu. Hazviite, hatinetsanei zvedu, shandisa vana vako inga unavo 1. Sekuru vakati wakatyora mhiko mukoma ente uchapedza dzinza. Urombwa hwauri kuita ndehwei mufamily pagomo rehwedza, kungoda mari chete. He is very wicked muchinda uyu. Sylvester anotozviziva kuti ndave kuzviziva kuti akarombesa. Ndotoda kumuronga chaiko chaiko. Ende hanzvadzi yacho atori mahwani cheche, asi ndoda kumuronga chaiko chaiko. Zvotobvona isusu. But one thing guys, varinga vari padhuze na Sisi Evelyn Tapfumaneyi, because Sisi Evelyn Tapfumaneyi vanoona all of our videos. Robert Tapfumaneyi anoona mavideos edu. Mukoma Sylvester vanoona foot vanonzi media vanoona foot mavideos edu panapa. So inini chandiri kuda hangu chandiri ngoti nditaure zvangu idini honestly, because ndakada kuti vanhu vacho titaura nayo pafoni, obviously umwe anongokata phone, but I wish dai ndanga ndiri muZimbabwe ndaikwanisa kugara nawo pasi, because ini ndine one munhu zoda munhu ane ushingo wakagochwa zvekuti mwangada kusumudza mbama ndobva ndamurova yekumeso ndoti dzikama. Toda kunzwa nyaya sezvairi, hatina side ratoda kutora. I think for the past 3-4 days ipapa tanga tiri kutotaura the other side renyaya tichiti vari kuzodai so, mukoma wavo vari kudai so, but hama dzine side of the story radziri kuona pananhingirikini iyeye. Right, for your own information, hama neshamwari kune vanoda kuzo inini hangu, for your own information, don't call me uchindudza kuti cool and delete that video anditeerere zvisina basa. Toda kuti nyaya dzibude sezvadziri, hatidi nyaya ino iri one sided. Kana nyaya dzikabuda, mukoma Robert Tapfumaneyi vachitaura side ravo, mukoma Sylvester Tapfumaneyi vachitaura side ravo, Sisi Evelyn Tapfumaneyi vachitaura side ravo. And Sisi Evelyn, the reason why I want her to come panapa, hatisi kuda komenda mu comment section, I want her to call me, nditaure navo on WhatsApp call, tibvunze kuti why muri kuti mukoma Sly vakaromba imimi. Because it's a dangerous accusation honestly, because unovengwa nehama, nyaya yekuzovengwa zvinani. Do you know kuti ukavengwa nevamwe vanhu hazvina basa, it doesn't matter, but ukaona wavengwa nehama dzichikuti wakaromba, mune makubatirana mushonga manze, at the end of the day vanzi right, iwewe wakabata mushonga uri kunditadza kuti budirira. Life iri kutonetsawo kuZimbabwe izvezvi, life iri yakatooma, but ukazoona dzoma wangu kuti right, iwewe wakaromba kuti Sly media ifambe, zvichanakidze manje. But iwewe mukoma nhingirikini, mukoma Sylvester Tapfumaneyi vari kutaura kuti Robert, bozi nyaya yavo iri pana Robert, vakazongoti Evelyn, Evelyn vakazongoitaura papa yekuti right, kana ari Evelyn uyoyo, Evelyn ndakamuitira nyaya zvema COS zviya ndikamubudisa mari yangu 4.5 something. Mandabudisa mari yangu akabva aramba kuuya at the last minute, indatoriska mari yangu kudhara, but ndakangoramba ndakazvinyarara ndikati hazvina basa. Vakati uyu chakaita kuti uyu atize kubasa aresign Robert Tapfumaneyi ndeyekuti aitora mari dzemabooking, mari dzaitwa kung'anga. I always tell you guys kuti kana dziri nyaya dzemanhingirikini zvamunoona vanachita maadvertising, please don't attack anyone ari kuadvertisa ng'anga, because ibusiness. Ng'anga dzinobhadhara more than anyone wamunofunga pamaplatforms aya. Saka iye manje anzi ndiye aizotora mari dzeng'anga dzedziya, because honestly one video kuadvertisa one video reng'anga is $200 and above, $300 and above zvichitoenda zvakadaro. Saka maprograms ese aitwa eng'anga per week vainobudisa 3 videos 5 videos depending nokuti ng'anga yacho iri muchiki kusvika papi, but pa 3 to 5 videos ng'anga dzaibva dzatoisa mabonuses, mari dzefuel dzaizobuda. Saka painzi mukoma Robi vaitora mari vachidya. Imwe accusation yanga iripo yaipa mukoma Robi ndekuti anzi mukoma Robi pandakatoenda kuUK ndakavasira mota yangu Mazda 323 yeyellow, vakaitengesa vasina kutondudzwa kuti vari kutengesa mota yangu. Saka hanzi munhu agara pamari apa haana kuvimbika. Saka panzi pavakadedzwa naHR kuti ngatimbotaura nyaya dzemari dzikuhearing, vakabva vatoresigna with immediate effect. Ndo side ramukoma Sly ravakataura, but side raSisi hanzvadzi yamukoma Sly ava vanoitwa Evelyn Tapfumaneyi vari kuti mukoma Sly vakaromba ende vatone dzimba dzavasiri kutogara ende vatone kumbako yaamai. Amai hanzi vaizvivakisira imba yavo, then andobva vatora imba iyoyo bva vaita sei
ndobva vapedzisa bva vatotora imba yacho vakaita yavo. Ma-issues hakuna mhuri dzisinganetsani, but these people they decided to come pasocial media since these two brothers vagara vari vanhu pasocial media, mapioneers ebroadcasting, edigital broadcasting. Tichazotaura nezvazvo, tichazoona. Let's wait and see tione kuti ndiani achauya achitaura kuti zvoni guys ndazvipira kutaura side of my story, but I hope kuti ndine mubvunzo ende yakakosha ndichida kubvunzana nasisi Evelyn. Hatisi kutora masides nyeye, isusu hatisi vekufamily koko, tiri vekufamily yemhuri yeZimbabwe. Kulian TV team BAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.